Mamuka sei makomridzi. Tati tiadresane kuri kuseni kuno kuti pane mhepo yapinda mumusha. Mhepo yekudyara madivisions. Anything to do with the division, it's a weapon from the enemy. Anything to do with the divisions, it's a weapon from the enemy. Saka divisions mu revolution anoseva the purpose of the enemy. Haasevi the purpose or the agenda of the mass. Mukanzwa tichiti ziso pamuroi, it's a principle inotaura kuti kana tiri muhondo, never lose focus from the enemy. Focus must always remain on the enemy. Mustruggle munosanganikwa nezvinhu zviviri. Mune muwengi, ndiye the main target. Koita mutengesi, that's secondary. Mutengesi munhu anobudikira nekuda kwezvinhu zvakadai. One, it's either the person is under siege. Aiswa mukona to such an extent yekuti asarudza kuseva life yake akabudisa information yekutengesa struggle. Two, mutengesi anogona kubuda in the point yekuti asarudza mari over the mass. Nenhau yekuti the enemy is always well resourced because ndiye anotanga musindo. So the enemy knows kuti the opponent, one of the weaknesses dzaainadzo inzara. Ndosaka muchiona kuti panosungwa vana wese mustruggle, totaura kuti vari munharaunda kudhuze nekunoraramira muridzi, chengetai wana. We understand kuti the enemy understand chaizvo kuti the opponent ane weakness yemaresources. Asi tikaramba takasimba, tikaramba takamira pa one command, zvichirema zvichirwadza, victory will be certain. Asi tikasarudza kusamira panzvimbo, tinoita matambudziko. Mazita amungamenshena evamungada kuti vatengese anogona kusvika ku 100, anogona kusvika ku 1000, anogona kusvika ku 1 million. Whilst you are focusing on all those names, the enemy is maneuvering. The enemy is changing the constitution. The enemy is marching over to 2030. Pano takataura kuti isu pano hatirimi nedzakaneta. We are not driving the mass under the Zim revolution blindly. Pano tinokupai information iri authentic, iri verified, ine evidence.
batai revolution iyoyi yatiri kufamba nayo with the two hands ndo ichasunungura the generations to come. And always focus on the enemy. Because if we focus on hearsay, we have 1,000 people to focus on. Tozotanga futi kuti uyu ainyeberwa, uyu ichokwadi, uyu ainyeberwa, uyu ichokwadi. But the enemy agenda yake inenge yabudirira kudhara. Even Bible rinotaura tsvagai Jesu wachiri pedyo. Because ndo chinhu chiri important. Chiri important izvezvi i-revolution. Ngatifocusei on the people's agenda. Uyo anenge asarudza kubuda mune vanhu, atrustwa nevanhu, ndiye naMwari wake nemidzimu yake. The law of karma will never miss. If you do good, wazviitira iwewe. If you do bad to others, wazviitira futi. Saka never get worried about what happens from the enemies. Iwewe focusa on the enemy. Never trust people in a revolution. Trust the agenda. Trust the mission. Ndio inobatanidza vanhu. Munhu ukawimba nemunhu, munhu anomuka akafa. Munhu anomuka akadzima foni. Munhu anomuka akatengesa. Saka revolution iyi hatisi kufamba nemazita evanhu. Ukatitani ngari kutengesa chokote, at least I know. Then we move on, focus remain on the enemy. We don't focus on sellouts. Because sellouts dzinoramba dzichiuya. Pamunenge muri 10, one anotengesa mosara muri 9. Muri 9, one anotengesa mosara muri 8. Munosvika pakusara uri 1. Nenhau yekuti you are focusing on the wrong cause. But if you decide to focus on the enemy, you can fight together with the sellouts muchirwisa an enemy muchibudirira. Nenhau yekuti sellout wacho haasi safe because side raari the enemy is shooting, ari kuziva kuti kune opponent. We understand the risks which we have in this revolution. It doesn't mean kuti hatizivi instructions akabva kuna Mnangagwa. I know, I am well informed. But I don't have a choice. They have all the resources to do whatever they want. The only thing remain to save us is this revolution and the mass of Zimbabwe. That's why we are not afraid of anything. Because even if we choose fear, is it going to save us? So let's focus on the agenda. Anyone akunyorera kana akufonera kuti ningize sell out, chingoti all right, then you come back to the revolution and focus, we move on. Focus must remain on the enemy. Because sell out chiri kufamba tese. Bombu rikadonedzwa rinoaffecta naiye. Saka anosarudza zvekutengesa zvinoita kuti iye asare ari safe naye. Saka izvozvo hazvinei as long as we are moving on. In a revolution we move with battles. We don't want cowards here.
kana taronga chinhu chisina kubuda zvakanaka, we come back to the drawing board, we re-strategize, we move on. Battles can only be won kana taakuziva kuti we must blame no one. Nesu tinawo mazita evamwe vanenge vachinzi ava vanokutengesai, ava vanokudai, ava vanokudai. But does it help us on this revolution agenda? So my comrades, ndirovhangerera nhasi, focus on the enemy, never remove ziso pamuroyi. Tikatongodaro chete taakutoviolate the principles of the revolution. Isu pano tiri kufamba nemi, hatife takudhiraivhai kukuendesai musango. To save what purpose? Saka moswera zvakanaka, tungamidzai revolution pamberi. We don't have a choice because nothing is moving in the country. Let's unite and save a generation. All what we do must be done in the name of the people. Trotted.